Hey people. Hello. Hey Brian. Matara mvura nyari nempaware. Etho banda ropi. Epiphania mutize. Anas banda. Haiza umbira. Pamidza ichibara. D patron. Besi tsimba. Primrose Chigwedere. Thank you, Zombira. Revichinselo. Perpetual Shinga. Maide Mavindidze. Francis Chikanya Soko. Mwene wazvo. Noxi Blabla Chipo Chikohora. Tendai Gandinzawa. Gandinzanwa. Perpetual Shinga. Shelin Takawira. Murisei. Francis Chikanya. Shaz Nyari. Portia Kaminka. Glen Rose Bepur. Ruwe kwa Lakina. Kurisei. Portia Egraza. Francis Chikanya ndakumurisa. Facility Mangunda. Messi Muswanise Nyasha Chanaiwa. Brian Matara mvura kurisei. Latoya Sitole. Memory so komancu cheruka. Nirutsatse kurisei si. Tafadzwa Mamininko. Maria Ligonda. Keith Mashi. Vio Manjenjenje. Tatenda Mangosha. Chichi Gonesei. Udosibanda Itai Manu. Faith Tsekera. Innocent Magwene. Lydia Doroba. Chipo Chikohora. Zvisei. Justina Chevure. Jamia Tnaka. Agnes Muzenda. Madure Manjenjenje kurisei. Gracie Chando Mapanzure. Keith Marsh urisei. Melody Muvakachi. Linda Chingodza Tarwirei. Zela Takas Jotina Matana. Alia Chico murisei guys kune vanhu vaya vaida kubvunza zveteaching ndiri kuti azvitaura panapa uchaona like another person anobva achiti ndiudze kuti ndoya sei kuti ari ndida kuita zveteaching chazvitaura zvese nhasi panapa zveteaching. My friend is busy guys, so haasi kukwanisa kuuya. Andaishanda naye anogara kusasuko. I busy. Favorite Francis Chikanya, Nicola Rata Matimbi, Jonathan Madzimure, Tarisai Karo Kashumba, Precious Madzinga, Sheba Mazarura Uriseisei, Epiphania Machona, Mazonde Elliot Nox Blabla, Camelia Dongo, Motion Jiriseisei, Linda Tarwirei, Ruvarashe Kanyarimwe Kunyarimwe, Body Mash, Natasha Justin, Rodanyamande, Spiwe Zinjeke. Kuno kwandiri kumusoro sky anogara kuzasuku ingori one city saka kuna zvokuti unoti kuzasi kona nini handizi kunonzi uchibva ndongokuti anogara kuzasuku because inde ndiri kumusoro kana uchibva kwavo vanenge vachitokwidza vachitanga vari kuda kuenda mugomo kind of like panitange kahill vachiuya kusaidi kwandiri inini.
Precious Mandaba, Veronica Matabirinda Morisa, Shailini Magaisa, Portia Madzvanyika, Tinashe Kasamba, Chifamba Jenny, Jules Raz, Kurise, Memory Soko Manxove, Peter Mandebele, Nom Sashabalala, Kirandera Sierra, Shamika Kundishora, Taurai Kauta, Chipomari, Shailini Magaisa. Okay. Right. Kachitanga kuita sei kutaura kastori kangu kanhasi. Ndichabata vaya vaindibvunza kana kuti ndida kuuya teaching koko, da kuuya teaching koko, ndida kubata kwese guys, ndonga kakechi 7 ndichidzokorera nyaya yeteaching kuti vanhu vanoona teaching kunoko zvofamba sei. Saka ndichadzokorodzei mbichana zuro ndakamboita kabackground ndobata pakuti kuno uku haushandise form 4 kudzidzisa, haushandise A level kudzidzisa. Sandaenda mberega nti idisclaimer yandiri kuisa angoriwo mastory times angu inini general andiri kungozviitira, not kuti I'm doing a motivational speech kana kuti ndaudzisa vanhu, no, ndiri kungozvitaurira mastory times angu inini andakaita go through kwese kubva kumashure now tamu Thailand. So kune vaya vanenge vachasei vachizoda kunsort what's going on, mastory times angu andinenge chingozviitira. But I've seen many people vachiuya kuinbox vachindibvunza kuti I want to come to Thailand, da kuuya kudzidzisa ikoko, da kudzidzisa ikoko. Saka ndoda kumbobata ipapapo ndomboti turu mbichana kabackground kekuti kudzidzisa kuThailand, then ndokontinya hangu nezvimwe zvinhu. Excuse me. Ndokonya nezvimwe zvinhu. Saka basically zvinodiwa, number 1, degree. Kune countries anonzi native English speaking countries, then kune anonzi non-native English speaking countries. Anonzi native ndo atetichi vekuAmerica, vekuEngland, vekuCanada, Australia, ikoko kwese. Handizi kuti Canada iri muAmerica wachi, but countries ayo ndo andiri kutaura. Non-native English speaking countries ndisu isusu maAfrican countries ose. Handiti, I think South Africa yakatomboiswa pama-native kana singareshi. Nyaya yakatombonetsa, asi kuti vakazoibvisa here, but yakatombopinda pa-native English speaking countries South Africa, asi kuti yakazobviswa here. But isusu vekuZimbabwe tiri pama-non-native English speaking countries, ndo patiri, nemamwe ma-Asian countries ese, nevamwe vakaita sana Russia, Germany, wati ese anonzi ma-non-native English speaking countries, ndo number 1. Number 2, vekumaCountries ese ari kunzi non-native ka unokwanisa kungoticha kana uine degree, unlike vekupi vekunana America, England, vamwe vacho vanogona kutoticha vasina degree because English ndo first language yavo. Saka vanokwanisa kuticha nyange vasina degree. Handizozo zvakazochinja, but that much I know. Pachikoro pedu zvedu isusu vava strict, vakuti vanoda vanhu vane madegree chete, because pakazohaiwa mumwe murungu akazouya akazoti toda varungu chete. Varungu chete vanenge vane madegrees, ndo zvandoziva izvozvo. Tobva ipapo pekutanga toenda pauyu, toenda panhau tobva pane kutanga iyoyo toenda pane imwe yekuti pakuaplya pepe pane mawebsites akasiyana-siyana aunoshandisa. Unogona kuenda paFacebook, unogona kuenda pamawebsites acho nekutsvaga mabasa munomu. But what I know for sure is kushanda neagent kunogwadza. Like I said yesterday, kunogwadza. Unogona kusagadzirirwa visa nevanhu vavo, vanogona kutorera mari yako kana kuita madeductions asingaperi, wosara nesalary shoma shoma. Vanogona kungokudzinga futi basa, hapana zvaunovaita. Vanohwina macases avo because vanhu vemuThailand, ndinoona varungu vazhinji pane mapages emateachers in Thailand vanenge vada kutokomplena kuti agent wangu akazondibira mari ndikazoita sei, kana kuti 3 months anogona kusabhadharwa nemaagents iwayo, kana kuti 6 months achingonzi chakupa. I remember this other guy, he was from States, but this guy manje aitotishambisa kuti why ari kutambudzika achishanda nemaagent achitadza kutsvaga basa direct. Pachikoro pedu akagara 1 week pataishanda, ndobva ateverwa neagent iyoyo, because ivo vanogona kusasa 2 years dzekuti iwo tisi takakutora kubva kuAmerica uko, tikakutengera tiketi, tikakuunza kunoko, tikakupa futi chikoro, iwo woti dhamba hazviiti.
saka unosaina maforms ekuti ukashanda navo unofana kupedza 2 years navo. Ukati handichadi kushanda navo vanokuti bhadhara mari iyoyo unogona kutedza kuibhadhara because inenge yakawandisa. Mari yavanenge vachida kuti vabhadhare inogona kunge itori $1,500 yaunofana kubhadhara kuti ndakukuta sei. And I no longer want to work with you guys. Ndakuda kuti sei ndakuda unoshanda nevamwe vanhu unofana kuvabhadhara. That guy akateerwa neagent akatambura munhu ndio kuAmerica aisafana kutambura like that. Akatonzi nevechikoro isusu hatida kupinda nyaya dzenyu neagent wako ine munopedzerana. Agent iye akatanga kuforera chikoro kati tinosuwa imimi chikoro because matora munhu wedu angashanda nesu tamutiresa tikaziva kuti ari ikoko. Vatabva ipa pane imwe futi murungu but uyadaira kuti wandaireva kuti akandibatsira iye akazviitwa neagent. Handiti azviitwa neagent but vekuchikoro ukuku kwataishanda pepe vakazomubhadharira mari yacho ivo. Vakati azviiti kuti iye abhadhara because aishanda basa rakawanda pachikoro bva vamubhadharira mari yacho kuagent kuitira kuti vaseparate mune zvakanaka because chikoro chachati isusu takuda kuti uyu asasashanda nemi ari under agent, takuda kuti ashande ari under chikoro chedu isusu 100% full time kwete kuti ari kushanda nemimi. Saka vakamuti ngatibhadhare about 1,000 something US dollars. Chikoro ndo chakazobhadhara mari iyoyo kuagent because ndo vavati takuda kuti usashanda neagent. Saka hainge asiri mhosva yake. Tobva ipapo manje tochiinda panhau yekuti madegree acho anosiyana siyana. Aunenge inini maybe kusaidi kwangu ndakaita advantage yekuti ndakata masters yangu munomu. Saka pandaita mainterviews angu I made sure kuti ndamenshona kuti ndaidzidza paThammasat University. Thammasat University is one of the biggest university muno muThailand. Saka pavakangodero manje vaitanga kutondibvunza zveThammasat University yeye maybe ndorelakira ndakaita kuti ndizonge ndiri panapa chikoro pandandi apapo. Handiti but shamwari yangu uya muzimbo mwari kunoku uya anga auya kunoku but what I know for sure is akauya akaita Toeic what mawerero acho akatoita aitongoapply ndobva atozongoona pedu but anga asingazvitrust. Ndina akatozomufona kati iwe ukuramba uri ikoko mabhazi anokura kwakati ndo zvakaitika ipapo ndo muwiro wakaita kusiti yandiri inoyi mufesi iye but angatori paakatouya anga atone nebhebhi rake rangana. Saka vakatozongodzokera kwakanochata ndobva mukadzi wacho azouya akashanda pabasa pedu asi akushanda kune imwe chikoro nawo but vari vese kuno as a couple. Saka nchabata futi ipapapo. Saka shamwari yangu iyo anogara nemudzimai wake neimwe shamwari yavo vachigara kuzasi ukoko vanogara ikokoko. So the other futi thing chandokwanisa kumenshona panyaya yeteaching madegrees kune handizoziva kuti vanotasa akaita sei but what I know kuti vanoda vanhu especially English then science ndo dzimwe dzandakaona kuti dzinodiwa ende vanhu vatema vazhinji ukaenda kupi nekupi kuva munoenda kumacompetitions kunoita macompetitions azviri serious ka macompetitions ekutoti vanotanga kuita madance music zvakasiyana siyana kwamunotoenda kumacompetitions koko unoona mateachers mazhinji anoticha science anenge ari vatema. Most of these teachers pandakanotisa kumusoro kwandogara kunoku kunorth of Thailand ndakaona kunge vanhu vekuCameroon ndo vanonyanya kuticha science ndo vanhu vandakasangana navo vazhinji vachoni vachicha science. Asi ndambosangana hangu nemunhu muZimbabwean kuno kunorth of Thailand achiti inini I'm teaching science kana kutongoti ari kuticha rimwe subject kuno kwandina. Ndakanyanya kuona vekuCameroon unless ari komazimba but tisingamazivi kusari kwandiri ndokoziva vari kuno musiti mangu. Then even vari muno musiti mangu maCameroonians vanoticha science ndo zvanototicha science. Hadzinetsi kuwana basa kana une science dzako. Then maths ndo dzimwe futi dzinoona kunge dzinotichwa nemafilipino futi nevatema izi ndofunga kuwana basa remaths kunoku. Salary pasalary manje chandoziva nchekuti hakuna fixed salary yekuti ngatiti for example kwedu uko example ngatiti kwedu example kuzimu mateachers ari kunzi anotambira kana kuti example ndichati $5 for example $5 nyika yese ticha wese ari kutambira $5 handiti nekuti government then kosta maprivate onziwo maprivate vanenge vachitambisa kwa $10. It's an example guys. Saka ndaisa disclaimer it's an example. So zvinozoitika kunoko that's totally different from kuAfrica. Hazvirevi kuti ukauya ukaona basa pachikoro pandoticha inini mari yandotambira inini ichafanana next teacher
azvidero. Ini ndogona kutambira kana kuti for example $15. Next teacher mutori mutema futi otambira $20. Another teacher futi mumwe mutema futi otambira $7. Muona manje akuna fixed salary yekuti munhu wese tombadhira kadai. It depends nekuti muno negotiate sei contract. Ndo zvazvinoita kunoko. It depends nekuti muno negotiate sei contract yako. Kana iwewo ukakwanisa kunegotiate contract yako kuti isvike pauri kudaiwo, kazhinji vanoramba because vanoda kuwanza kuenzanisa kumusoro kunoku. I'm not saying kuti ndozvenyika yese, ndikutaura inini what I went through pandaita ma-interviews angu nekuzosvika pakuzoti ndakusaina contract yangu. Pekutanga inini vanga vantondiramba kundipa yandaida, ndobva vanditi I'm not gonna say kuti ndaiwana mari, it's not proper guys. So vaida kundipa like salary ngatiti maFilipino semunyika munomu vanewana kana kuti $6. Vazhinji vacho ni $6 to $10 ndo range yavo iyoyo yesalary. Ndo range yechi $6 to $10 hainyanyi kudarika ipapa pa $10 hainyanyi kudarika zvayo, especially kana kuside kweEnglish. I think kuside kwemaths kunogona kuti kwirei, but ndichazokuudzai kuti sei ndakazoona kunge inoti kwirei. Every year pachikoro pedu apa vaiwedzera salary, but mawedzera avaita vachoni vagona kuwedzera kana kuti $30 after a year. Maona manje ndo zvavaiita pedu. Then iwo ngatiti salary yemaFilipino ese inorange from $6 to $10 muno muThailand. Ndo zaishua maFilipino ndo vanobhadzirwa mari shoma kana takutaura zvekuti teaching muno vanobhadzirwa mari shoma vanhu ivavo, and they are ready to take even $3. They are ready to take that. Saka because of that vanogara vachinetsana nemarungu. Varungu vanonga vachiti imimi ndimo mukutaura kuti masalary evanhu maforeigners muno munyika adzikire, because munongotambira zvese, munofanira kuramba kutambira mari yakaita seiyoyo. And the other thing chandakaona nevanhu ivavo vanolika kuti vanhu vemuno valika kudero. Handizo kuti ndonyatsa kuritora sekuti chii, but vanolika to the extent yekuti kana zvichibvira vanogona kudzingisa basa. That's how vile they are. Vanhu vekunyika uku vanogona kutokudzingisa basa chaiko kutokurongera kudzingisa basa, and they never make a mistake yekuda kunyatsa kuita too close nevanhu ivavo. Because taizviona unongochana nawo so muchotange muri kuwirirana zviri bhobho, but achibva ipapapo akutora zvinhu zviya atora zvinhu zviya anazvo direct kuna direct ndokwanonozvitaura izvozvo. Saka even kuenda out, I remember taiwirirana this other guy uyu taikazowirirana naye because mufesi uyu vanhu vekunyika kwavo vanga vasingamufariri, vanhu vekumaFilipino vanga vasingamufariri. Saka takazowirirana naye akazobva musiti munomu akaenda kuConcan, kune imwe city inonzi Concan, ndokwaakazoenda ikoko. Aigara akatsamwa everyday achigara achichema, hakuna munhu wekunyika kwavo aida kuwirirana naye mufesi iyeye. Apa aiita kunge mulady boy ndo vanodaidai vari mukomana musikana, ndo zvaanga ari. Saka meno kuti ndio naye vanga vakatori two vanga vakatodero vekunyika iyoyo, but I think it was unfortunate kuti vakanogariswa musame house, saka vaigara vachirwa. Saka because of that anga asina mafriends uya achigara nesu achitaura nesu, ndo paizotiudza kuti ndakarwa nauyu because akandiekera achiti aigona kutobuda musodzi kuti chiruru chidonha pasi kudai achitaura nyaya yake. Takagara takanyarara takangomutata otozotiudza kuti ninga hawirirana vanogara vachirwa uyu ndo pataizoziva nyaya dzese. Mwana manje ndo pataizoziva kuti ndo zvavanenge vachiitirana vanhu ava. Tobva ipapo toenda panhau yechi futi yekuti ndataura mabackground eseka. Toenda pakuti degree ndakonaro kana wanyora Toeic exam rako handizoziva mwana kuti maIOT ese wati anonzi machikwa munotaura. Pane imwe sora ndakambonzwa inonzi TEFL, handichazivi kuti inonzi chiyoyo. Ndowanza kuona nguva vanhu vachitanzi negirikini negirikina kuti unoita iroro hanzi ndokuti inandambura ndanyora that exam personally handakurinyora, but ndaitoona vamwe vanhu vachitoita that course. And I remember this other friend of mine wandaireva uya kuti akamboti paakaenda kunodzidziswa zveizvo TEFL yacho iyoyo akaudzwa kunzi please kana wainda kwakunodzidzisa make sure akanonzinyora pasi, make sure never trust vanhu vekunyika iyi.
vanhu ivavo they can do anything kukudzingisa basi. Unofunga zvavanoita vanhu ava vane fake smile. Munoziva inonzi fake smile. Vanogona kukunyemwerera sokufunga kuti ikira vakuti do you want this? Vachikuitira zvese izvo no. Vanoda kutsvaga kuti weakness yako iri papi, vachitsvaga zvese izvezvo, votsvaga information from you, vonoidhinda yese ukuko. Unotodzingwa basi, adzingwa basi, wodedzwa kunyika kwawonzi uya pane pacha vakanzi. That's what they do. Vanhu vekupi vekunyika ikoko. Sikaenda ndakuvaziva kudero. Chazokudza rimwe drama randikazomboitira mwe maisha. Andikati drama, but ndakangosimuka because vaitaka kakudherereka ndo kanoita problem nevanhu. But ndichazoibata kumberi. Ndakabva ndangonovaudza kuti ina handizvifariri because zvavaida kuita mai ava. Vaida kuti ininika vondivhunza zvelife yani yemumwe muzimbo. Handiti vachindivhunza zvemumwe muzimbo vachida kusosa information from me. Vasosa information from me zvavaizoita nokuti ini pandobuda muofisi ka vaizosara vaita sei vovhunza futi mufesi wekupi wekuzimbabwe kana kuti about me. Handiti ndandamboudza mufesi kuti mufesi unoziva kuti vanhu vekunyika iyi kana wanga wasingazive ndakutokupa warning. Saka tisati takuvaziva ndobva tavagadzirira bhomba tiri vaviri nani nemufesi muzimbabwe vatati inini mai vakauya kwandiri vachindivhunza anything ini tichatsakuvaudza kuti enda munomudza direct. Vakaramba vachindijaira zvandichaita ini changu tiri muofisi kana pakazara vanhu ndongoudza kuti moms mai andibvunza zvemukadzi wanhingi uyu mufesi wacho aripo iwe waibvunzwa namai ava kuti hanzi mukadzi wako zvikazodii chivapindura zvanzi no vakasvita 3 times mai vavo vachidero vachida kundisosa then vakazozviita kuna uyu saka yanga akuziva because ndandamudza kuti wangu mufesi wangu handi kunyebera ndikangonzwa kuti iwewe wataura tosh about me ini chiziva kuti vanhu havada kudhumanisa musoro tonetsana. Saka tatati kutoziva even munhu akataura kana kuti kuvhunza kuti kudii aingoti I don't know. That's the same thing janaingoti I don't know because inzwa kupata kwavakaita kavaizoti ndakavhunza because but anongonditi zvese ndikada kuvhunza noti I don't know. Ndikati munofanira kuvazobvunza inini if you want to know zvimwe zvinhu zvamuda kuziva zvacho movhunza inini imimi kana muda kuziva zvekuziva uyu nemunhu wake ndiye munomubvunza mega. Moda kuti kana ndabva panapa mangwana mazosangana ndasara ndisipo momuti Shiro nakanditi zvakati zvakuzobuda chinzini pamwe ndindi kunda information yekumba kwake ndichikuudzai mimi hazvigoni. Ndiye munomubvunza ega. I don't want to be involved mune nhau dzenyu. Kusvika tapedza 3 years vanga kutotiziva kuti havatovhunzi havatomboiti izvozvo. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvatakavagona ivo vanhu vekunyika iyi. Then handei panyaya dzevisa tatanyaya yemasalari kuti unofanira kunegotiata salary yako kuti ipinde zvakanaka. Chimwe chinhu futi yes munogona kuita mafriends wati but I feel like chero takadiscover munokwanisa kunge muri small community and small society but that small community inokwanisa kunge ine madrama futi akawanda. Saka iweweka unofanira kutsvaga a way yekuti usange uri involved mumadrama aya. It depends nemunhu kuti iwe unozvifambisa sei kuti usave entangled mumadrama because muri kushanda mese day and night most of the time. Matrips futi mazhinji it's like muri place kekuti you cannot run away from that place. Manheru pepe pakangonzi vakangoti nhasi dinner you have to go there. Ukasaenda nangu wakufunga kuti hausi kuteerera. Saka unenge wakutongoendawo kwese you are always together muchirabhana. Saka there is a way yekuti iwewe unofanira kutsvaga way yekuti ndoita sei inini kuti ndisaite sei ndisange ndichi-involve mumadrama acho mamwe anochoni vamwe vanotozonosundana vakudzimba dzavo kutondovingana kuda kutondobatana makola vanozviita izvozvo. Saka inini manje what I did ndezvekuti before ndatanga zveuyu angokudzai mabasics ndezvekudzai kuti ndakazowana sei visa because ndandine student visa. Saka ndakazorichinja kuita kupi rinonzi nani B kana nani working handichazi kuti rinonzi chisi racho but isinoti nani B ndere working visa randokureva irorero. Saka ndakuta zvimwe zvinhu zvokuti zvandakaita inini hangu handi maproblems. Number 1 I will never share a house nemunhu. That's number 1. Vari panguva yekera because I remember pandasati ndanyatsowa nezvinhu zvangu zvakanaka ndanzi ndinoshare a house namai vekuphilippines but inini mai ava ndanga singavazivi. Ndobva ndati vanhu ndatongoti no I cannot regai ndirende zvangu because handina kuvaudza baba kuti indakaona kuti vanhu vekunyika uyu ndo zvavakaita. Ndakangoti no I cannot. Saka inini zvinhu zvisina kundinakira ndakashingirira ndikatanga kurenda ndiri ndega.
I remember there's a time pakambobuda futi another house, big house, and then my bedroom about 3. Pane one face weku Tunisia. Face ye aimara. Face ye aimara. Aigona kuti nyango zvezvo ukubva kana kumashops ka. Aigona ngoti even but yagara ku hotel pekutanga aivhura. Aingopinda mudhora kana wakavhura, ovhura, ototora chikafu mufiriji. Otanga kutochidya. Iye anga asingatenge food, aidya yako iwewe food ndo yaita iyoyo. Aingouya mupamako ototanga kutosei kutoladza chikafu. Otobuda kutoenda. Ndozvaanga akuita izvi. Kana tongobvunza kuti wabike chi? Ototi ndine nzara. Asi mari yake aiendesa kumagitari, kumakeyboard, kana zvaanenge achitengera mastudents ake magame. Guys, ndikati kana mai mwana. Inini I think zvokuti kuti sanetsana nevanhu handidi zvokuti zvokushare imba. Apa pandakabva manje kuti sei kunoshare imba imwe yakandikostera zvakare. Handidi hangu zvokunoshare. Ndobva ndati ndakugara ndega. Saka kubva ipapo ndakati ndogara ndega. Imwe ndeyekuti in terms of madrama avoida madrama. Ndaiti zvangu kana vanhu vakutatu meeting twavo kana kuti kunoita malunch awanenge vachaya. Ndaiwanza kuda unotenga kana kuti lunch yangu maskati kana kuti pepeka patinodya lunch. Ndotenga lunch yangu ndinouya ndodyira kana kuti ikoko manje kunotengeswa lunch. Ndopedza ndosiyana nazvo. Ndatopedza ndaenda maclass. Ndapedza kana time yekunamba ndakuti namba. Kushopping obvious ndinongena ndiri 1 zvangu kushopping kwangu ndoenda ndiri 1. Then papa panozobonzeka kana weekends. Zvinonakidza kana uri kuno guys, wait a second. Zvonakidza kana uri zvichetanga ende une mari. Zvonakidza zvekuti mune muchienda out. Pane manje kunyika idzika mari havaitumiri kumba. Zvasiyana nesu. Isusu we are supposed to send mari kumba. Ndo culture yedu isusu yatinayo as vanhu vekuZimbabwe, maybe vanhu vatema. Tinofanira kusenda mari kumba. Zvasiyana manje. Sikewo kasangwara ka uyu mari anogona kuspenda kana kuti $60 per night. Why? Because haasi kusenda mari kunyika kwavo. Iwewe manje unenge wakuda kuti akombetche neresi neavo vachiita zvavari kuita. Saka inini manje ndisingazoendi stereki. Pakunoenda out vachiita sei ande kana vachiinda manje vane maplaces avanoda kuinda anenge ari fence. Guys, ndakakuenda ka1 hapana kana chakambondiitira fence pandakaona ikoko, but vane a certain type yemapizza dzavanoda sevarungu veve dzinongodhura for nothing pizza idzodzo ndodzavanenge vachida vachiita sei vachiita zvavanenge vachiita ipapo. Then ndoka life kandakaona kunge kanopedza futi mari kakuda kurarama kafency life. When you start working wotanga kurarama kafency life muchidera pepe ndo panenge pakutati madrama hobho kuchinyewa maticha kuchinyewa chichichi zvinozoitika mwacho vanenge vari pepe vanozotora nhau idzodzo vonodzosera kuoffice. Muona manje. Saka inini ndaienda kana kuti once in a blue moon kana kuti ndikanzwa kuti even vemunomu varimowo vari kuenda kuout ikoko vari kuenda kudhina ikokoko ndozvandaita sei ndozvandaita. Muona manje. Tega 1 or 2 times but ndanga ndisinganyanyo kuprefer yangu tega because kwaizonyanya kunyewa vanhu vemuoffice. Saka zvaizoitika ipapo manje ka vamwe vanhu vairitora shoko iroro vobva vanoridzosera futi kupi kuoffice. Saka ndanga ndisingadi. Saka izvozvo zvindaita distance myself kuti handitombodi kuwanikwa ndakazonzi ndakataura zvakati. Ini ndichirida kunyengerera basa mazuva iwayo. Yapera iyi ndozve zvimwe zvinhu 1 or 2 things. Then the other thing right tava ndepa mavisa manje. Ini ndandine like vamwe vanouya kunoku vanouya sematourist. Saka unenge kune mavisa akawanda. Kune inonzi tourist visa. Handiti ndiro kuti unouya 2 months wozonzi 3 months wobuda zvako woenda uchitravela. Then kune inonzi nani o lesson ndere munhu wemuno munyika, mukadzi wemuno munyika kana murume wemuno munyika anenge akaroora mumwe munhu asiri wemuno munyika. Kunoku hakuna permanent residence. Nyange ukagara 60 years hakuna permanent resident. As long wangochuza kuti panani o apa unenge uchienda kunoripota kuimmigration every year uchinopuwa stamp yekuti une nani o hakuna permanent residence. Then tobva ipapo toinda pane rinonzi nani ed. Nani ed ndo remastudents rekuti iwo wakustada ndo nani ed ndo randakauya naro kuno kuThailand. Tobva ipapo toenda pane rinonzi nani b. Nani b manje ndo randinaro up to now, even ndiri paamnesty right now but ndiri under
nani B rekuti ndinotenderwa kushanda, but right now neuyu iripo papa handitenderwi kushanda right now, but visa rangu randinaro irika rinonzi nani B. Even patakaenda last week iyo kunzi pakanzi vanhu vese ngavadzokere kunopuwa mastamps e1 month mumavisa, rinenge ritoro rakatonzi nani B ndo rinenge richingokanda richingo no mari yekunoku inonzi matibats, but mari yacho ni zvainoita unokangoiconverta mari yacho unotombera kuma-thousands, but kunoku kwachoni zvinenge zvirichi kunoku zvakunoita une uri mari yacho inenge yakatowanda even ukaiconverta, because every month unokwanisa kutumira mari kumba mwaona manje, saka mari yacho inenge itori right zvayo. Then saka inini patandine nani uyu ini ndandine nani ED haribvumidzi kuti ndishande. Shamwari yangu muZimbabwe angane tourist visa, haabvumidzi kuti ashande aripo. So manje zvavakazoita isusu taimirira kuti tizoita kana 3 months tichishanda totsvaga mari yendege toenda kumba. Zvavakaita pakabva pabuda news dzekuti vanogara vachiita maannouncement tichiri ipapo kuno manje each city ine immigration, muno mune immigration, macity sende mabig city ese ane maimmigration aanawo. Saka zvinhu zvangu zvese ndandizomboindi kana kubig city kuya kunoita ndinongoitisa kupi muno mucity mandiri ndo mune immigration yangu. Visa yangu inotanzira kuti inini immigration yangu iri kusiti kunoku ndo kwandanga ndichigara kwese. Saka toenda panhau yekuti kana wahaiwa nechikoro direct isina agent mukati, chikoro ndo chinenge chiri responsible nekuisa mapapers ako. Anombotorwa mapepa acho anenge akawandisa, atorwa anombonosubmitwa somewhere kune imwe city, vamasubmit vanomaasesa ikoko voasesa even degree rako vanoritora voda kuritasa kuti zvoita here kana kuti kwete kana kuti chii voriasesa. But I remember there's this other person, I think ndiwo kuZimbabwe, akatonzi unoda kuaseswa kana kuti kuitwa sei hameno zvare zvida mastembe ekuZimbabwe kana kuti kudii kana kuti emunomo, akatobuda mari achiita izvozvo. Isusu hatina kuzviita handiti. Then mamwe madegree avamwe vanhu anenge akanyorwa noti nelanguage yekunyika kwavo haukwanisi kuwana visa kana degree rako rakadero, rinofanira kunoconvertwa hameno zvavanonoita thing chacho chochocho ndo zvavanoita. Kana degree rako rakanyorwa neimwe language haukwanisi kuwana kubatsirwa kuwana nani B, kana work permit hauiwani zvekudero, even teachers license yayo haiwani. Saka titapa kuti process yekuita sei yekutsvaga yekuti ndiwane visa chairo kushanda munomu. Toti avaendesa kwekutanga kwekwe anoita 2 weeks odzoka. Saka inini ndakudze zvakaitika pangu manje. Taudzwa nemumwe munhu kuti kuIndonesia unokwanisa kuenda kuno apply for a nani B visa wotodzoka. PaIndonesia padhuze round trip ticket ndogona kubhadhara kana kuti $150. Then chaizogwadza mozvanje kuti varungu izvozvi varungu right now vakanzi vaita sei izvozvo zvekutranslate, yes. So chaizogwadza kunoku ndechekuti varungu handitya even vari kunana Poland vari vasinganzi endai kuPoland kana kuti kune embassy dzenyu dzamakabva kunyika kwenyuko kunoita mavhisa. Moziva kuti vaikwira bhazi $2 watosvika kunyika. Ini ndakakudza kuti ndiri padhuze nebhodha rimwe nyika so inonzi Lao, nyika iyoyo inonzi Lao. Saka panapa ndikatobuda chaipo ne2 minutes ndatosvika pabhodha, ndokwandainoitisa futi visa rangu ndokune immigration, ndatosvika pabhodha rerimwe nyika. Ndakutodi wakutoenda ikoko ndo zvinoita varungu nevanhu vese kumaFilipino, asi all the people from Africa havakwanisi kuinda ikoko. Vanotiti imimi mese hamukwanisi kuinda uko, indai kupi? Indai kunyika dzenyu munoitira mavhisa ikoko. Guys, aiyo yakandigwadza ndikurevana nhema. Ndakagwadzwa ndikuti ava vanhu vakutisa $2 kuinda 2-3 days vanenge vatopuwa mavhisa avo. Isusu taibuda ma-thousands kuti tidzokere kuSouth Africa ndo kune embassy yeZimbabwe. Unfortunately isusu tatoti mapapers aya zvaanoitwa pavanenge vachiningira, because rinenge rakaadhiresa embassy ndauri kufanira kuinda kunotese kundosubmita mapapers. Saka vadero manje mapapers edu ekutanga anga kanyorwa akaadhireswa embassy yenigirikini
yekuThai embassy but iri kuIndonesia. Saka izvozvo ndo zvine zvakanyogwa. Shamwari yangu imwe iri kunoko ndiye akatanga kutungamira kuinda, akandobatwa rafu. Guys, shamwari yangu akabatwa rafu. Unfortunately handikwanisi kutaura hangu deep nyaya yake. Ndadangota pass through kuti ndandine bepa rangu rekuningirikina rekuti tiinde kuIndonesia. But shamwari yangu paakasvika kuya akabhanza zviite. Vakamubata rafu vanhu vekuyekera, even tourist visa vakamunyima. Ndio utsinye wakaita kutota decline. Muona manje vasi vanhu vari embassy iri kuIndonesia kwatakaudza kuti kunobatsira vanhu. Ndakatoti ina ndimbofunga kuti mapepers ake ikweneka akatomhera kure. Ndofunga sekretari yangu kuti ngatimunyime. Vakatomunyima visa paIndonesia akanyimwa rekuti tourist visa adzoke kunoko. Akati saimwe mutactic wakaita but gandisire papapo. Saka because of friend yangu akatanga aenda kuIndonesia. Isusu manje ndipo ndakabva ndaudzani shamwari yangu anga ari kunoko basa ita tichiri tu mudzimai akanga asati auya zvake. Ndinomuti ndinotoita sei nekuti uyu wanzanza achakwanisi kupuwa visa. Todi ndipo takutofana kutondoudza mukuru wechikoro kuti shamwari wedu waenda kuIndonesia wanyimwa visa. Vatazviti dzokera kunyika kwenyu munoitisa mavhisa ikoko isati kuitira mavhisa. Kungokufinhurei. Vanofinhura kana vada zvavo, handidi kureva nhema, chifinhu vanochigona kana vada. Then ndobva vaita sei? Ndobva vatoti dzinosaka moenda kupi? Instagram apa manje takufa kuti mari. Uyu manje advantage yenge neshamwari yangu anga paakauya kuno kune tourist visa rake rari nechi return tickets. Lucky enough madhezi aya anga kutofamba kudi akusvika pa ticket yake ndo zvakaitika ipapo. Guys, mina ndise charger. Ndakangana kuyekera. Ndakangana isa charger yangu as usual. Ndise charger. Phone yangu yane 10%. 10% minute right. Yakucharger manje. So ndatichi ndobva tatombota discussion guys takastressika. Kayotoita sei kuti kanyimwa mavhisa kuti unota stress guys. Ndobva vanhu vekuCameroon ndo kwataitomboenda chinoningirikina vanhu vekuningirikini ndo vataitomboenda chinobvunza tikati takuenda kuSouth Africa. Ndo zvatakaita takuenda kuSouth Africa. So what happened manje ndezvekuti painzi takuenda kuSouth Africa inina personal ndakazvimirira mari yendege chaiyo kuti ndite round trip ticket ndiende kuSouth Africa ndodzoka kudai so ndo nendege yacho ndanga ndisati ndanayo at that time because ndandangoone 2 months ndichishanda vakutoti hanzi indamoita visa. Ndikati ndoita sei but audza mafese ekuCameroon nayo vakunoko vatoti indanotaura nechikoro normally zvavo vanenge vane budget yekuti kana uchishanda normal but kazhinji kacho vanozviita kana wani kana kuti maybe more than 6 months uchishanda nawo kana kuti 1 year uchishanda nawo ndipo vanokwanisa kupa chikwereti. Ndane 2 months ndane 2 months pepe ndobva ndatoenda kunovaudza tikati inangu handikwanisi kuita sei kuti ndiinde kumba nekuti handina mari yachoni yekuti ndikwire ndege ndiinde kunoita visa. Ndobva wati kana usina mari in that case tokupa mari yacho isusu. Ndatopiwa about about 1000 something US dollars yokuti ndiinde kunoita kwete zvachose ndaidzosera unoidzosera mari yacho. Saka vakatondipa ndakatopuwa ndakatotasa nhasi mangwana chibva ndatopuwa ndatokwira bhazi vatachienda kupi uyu achitongozi uyu akanokwira ndege yake ndakatotungamira akatakatoita zvinhu zvedu zvakatosiyana anogara zvake kuHarare but mumwe nemumwe aita zvinhu zvake. Ndikatozoteverawo ndatenga tiketi rangu riya round trip ticket rangu tikatoenda kuZimbabwe kuti tinoita mavhisa. Tikatobva kuno and it was an emergency handizi kuti ndoiti emergency trip here kuti vedu iyo handingamboiti trip iyoyo ndo yange iritori mabharangisha kusaidi kwangu because ndakasangana sweet chero mozwa kuti hwitsi chekusvisvina kuti takati sina taichionepi chihwitsi chacho chokunosvika ndichipa vanhu kumba ndisina kana tse indatopuwa mari kuchikoro kuti hanzi indaunoita sei indanoita visa. Uku kuri kudiwa mafingerprints vavati futi vanoda mafingerprints edu isusu ekuZimbabwe. Ndo kana uchibva kuAfrica unofanira kubva nemafingerprints ako. Ndandisina mafingerprints. Takaenda kutonomaita
mafingerprints ikwayo vaidiwa because vanenge vachitira pavana vaive kuti iwewe ukapa mwauya kunoko what if kana kunyika kwako iwewe pane zvawakaita kuvana saka maforeigners inonzi huyai nemafingerprints torwa mafingerprints vamwe vanozvita especially vanenge vabva kuvarungurungu ukoko ndo vazhinji vacho vanenge vakatiza nyaya dzavo ikokoko wouya munomu saka vakaramba kuti mafingerprints manje havazozvizivi kuti iwewe wakatizei kunyika kwako pamwe uchiuya kunoko maybe wakatiza mhosva idzi pane zvawakaita bvawatiza bvawauya muno muthailand saka vatoda police record inobva kunyika kwako iwewe nepolice record muno indandire two more than right so ndonga ndakati nani chisecho tachakandikana nacho tandisindiono ndanga ndisakana chunu kana ndakangosvika kungosvika ndichifamba 1 2 1 2 mamu 2 ndo mandakasvika nako kumba apo uchiti ndawana basa asi hauna kana chinhu chaunacho kaizi takangosvikawo ndikatasana nevanhuwo tikazvino ndodii takangotasana navo ndikuti handina kana mari yacho nekuti nditenge zvinhu ndadii paya tasvika paya ndangotasanawo nevanhu ndatotsvaga mabarwe ndida kutotsvaga kumboti igaimboto kuti bhangurawo ndimborya mabarwe ipapa ndamaona achitengeswa muchingoro ndokutotenga mabarwe ayangu aya tatodiri paya nechisecho guys zvakangoma kudzokera kumba usina kana stage usina kana monaki zvauri kungonyebedzera monaki tabva paya ndaita zvinhu zvangu zvese ndaita fast forward handiti ndaita pepe ndaisa mafingerprints angu zvese zvaitwa ndatoenda kuSouth Africa ndanoita visa rangu richibuda ndichitenga futi tiketi salary yangu ndatatenga one way ndizoti imwe yacho ndozoita sei ndozonikika ndakatenga one way nemari yandadapuwa ndobva ndati ndozotenga rimwe rekudzoka because tachiti taiti tikatenga round trip atizozivi kuti visa robuda rini saka ngatimire visa tange rabuda ndozotenga tiketi saka visa rangu rakabuda sakuti musi weWednesday ndichitotenga tiketi kana kuti lesese musi weMonday ndichitotenga tiketi rekukwira ndege musi weWednesday ndomatengera ndakaita nigirikini yangu iroro tiketi racho ndakatotenga zvekutospace kuti day 1 day 2 day 3 ndichitosimuka ndichirova pasi chodzoka kubasa kasi ndakafamba bedwe ndakagwadziwa nekufamba ndibodi kura nhema ndokunobuda nendege yangu pepe ndadero ndadi dzoka kunoku ndomaita ndikati chidzoka kunoku handatombokwanisa kutosvika ndakati ndisvika paairport ndichitsvaga taxi ndakatotsvaga chiri chimutu kunoto nemwe department rekuti kuseatbut zvongo izvo zvinoitwa ku1 office chete muBangkok big city ukoko ndokwanonosubmita mapapers ako visa rako iroro racho rinenge charadza kuti une nani b zvinhu zvako macertificates ako ss akacertifyiwa zvese neevhen mafingerprints acho ndandakafotokopa zvese nezvimwe zvanga asina kubvunza ndandazvisa ipapo nekuti zvese kwatrava handazo zvimwe zvazviri chii asi ndandinazvo but ndasvika pepe manje ndakangotora chimudhudhudhu guys pakareba pani papapo ende ndakaita zvinhu zviri risk because kwakune traffic but ndakatora chimudhudhudhu ndikati handei ndokusaback pakati pemakumbo angu apa ndikati handei chakadero ndakaribata ndikamukochekera munhu wechimudhudhudhu kudai so nacho muBangkok nhasi ndichatsikwa ndinozhakwazhakwa ndiri chifamba munomu tadero pepe ndasvika kumaofisi kuya ndokumaofisi kwacho kwakusambokura stereki zvako but ndokusenda yevanhu vese vanoita zveteaching license haukwanisi kudzidzisa usina teachers usina license iyoyo ndokubva ndanofotokopa zvakazvakati kwaiva kusina kana fotokopi machine ndakatoziva kutanga ndabuda dzimwe ngwaka unobuda musodzika kana wakutana nevanhu kunoku kuti vanzwewo kaunozika chiikaike karimosi maona manje unofanira kutonzwisa tsitsi nekuti zvikwadi kana ukasatonzwisa tsitsi pamberi pavoga vanenge vachingokukandira uko asi kana murungu akauya murungu anoitwa first come first serve ndozvavanoita vanonyengerera varungu zisingamboiti imi vatema saka unenge wakutobudisa kana chimuso nyange usina musodzi wacho unotoitsvaka kuti where are you my tears dona unotofanira kumatsvaka kuti ndokuti vakuhwire tsitsi ukasadorowodi unodiiwo katasana nezuva bva zuva rotovira hana tiketi rekuti ndizoke kusiti iyoyo kubva ikokoko ndichiuya kuno 10 hours away from kwandiri kunoko ndondodi apa nditoziva kuti ndikabva pano taxi chaichai ndondoiwanepi iwo mudhudhudhu wacho yekuti ndiende kubus station ndoiwanepi handizi kuti ndozviwanepi ndiko vandachenge nditenge ndadii ndapedza zvepano
ikoko kwacho kwaioneka mari atinga tikasiya kwatichaziva kuti yaiva mari nekuzobhadharaiwo maenvelope ndokuda nekuti masitembi chiwati azoningirikira nemapasipoti kumwe nekumwe kune kune pasipoti photo size type yavanoda hatina kufanana vekuimmigration vanoda ruziguru veteachers license vanoda chitukutuku vekuembassy vanoda yakaitawo shepi yayo zvose zvokwandikura nhema taita kuya ndapedza mai mwana ndakatoita almost 30 to 40 minutes ndiripo paipa ndichimbovhiringika ndiripo ndadero paipa ndapedza izvi ndatasaka mari kangu kanga ndirimo ndikati ndinombonosvika ndonoshingirira kana ndichashingirira ndandabva nehufu nemaputi futi saka ndinodi ndombonoshingirira ndichidya izvozvo ndobva ndazoti ndasvika kuno panapa ndandanyatsa kumasta kuti mabhazi anoguma nguvai ndakoza ndakangouya kuno kuka1 handazombodzokera futi kubangkok saka inge yasecond time yangu kudzoka futi kudai kuso ndasati ndanyatsa kuziva ndobva ndangosvika mai mwana ndakatora futi mudhudhudhu ndakaona zvetekisi zvinganetsa ndosvika nguva iko tekisi netrafiki irimo ndakatora mudhudhudhu mai mwana naye ndakamukochekera nemudhudhudhu wangu iyoyo ndatora mudhudhudhu pepe ndobva ndasvika kubus stop pepe ndokubva last bus redu time yakati ndawa ndodii ndazongopinzwa mune rimwe bhazi so because time yacho it was like 11 dzeusiku inapapo ndafana ndakutosvika rimwe bhazi ndakatoziva ndikati hamukwanisi kungondiwanira uyo ndobva waita sei wazondipa siti ndokuzokwira kwandakaita bhazi ndokudzoka kuno uku wasiya wasabhimita mapepa womirira manje license iyaiya kuti ibude takamirira license ndadzoka kunoku pane exam riya randakudza rinonzi Toeic vanoripronounce vachiti Toeic handiti saka tadi mapepa aiswa kumaofisi ekumusoro kunoku akaadresa South Africa takazoiswa katuka tabva ndakwira ndege ndaenda kuZimbabwe ndaenda mafingerprints ndabva taenda kuvisa ndariwana visa renamibika rekuti ndikwanise kushanda alawe kushanda munomu tabva ndadzoka kuno kuThailand handiti taoenda teachers license yaiya ndabva ikoko ndasiya ndasubmita ndamirira futi kuti vanogona kuudza kuti zvinhu zvako zvakashota ndambomirira ndasiya ndapedza tisvika kunoku head of department vati right masubmita zvese izvi now next step Toeic exam mofana kurinyora imi tikati kwatikwanisi kurinyora kana next month kanzi no mofana kutonyora as soon as possible because vakaanaunswa kuti tikabata chikoro chine vanhu vari kudzidzisa vasina work permit chikoro tiri kuchifaina about 700,000 baht 700,000 baht imari yakawandisa singamboiti iwo ticha wacho nowabhadhirawo kana kuti 300,000 baht basi mari yakawandisa mazizi akwatira akawandisisa more than 10,000 US dollars achinzi tinobhadharisa chikoro tinochifainda kunenzi kuita sei kubhadharisa chikoro fine yeye iyoyoyo kana fine ndozvavaitaura izvozvo saka manje pachikoro pedu vangu vaitisa zvinhu fast forward ndozvavangu vakuita kana 2 weeks mai mwana ndadzoka uku kanzi itoindai munotsvaga kuti mononyora kupi because vakati hanzi tikuya kuno saka tambowakumbira tokumbirawo mutipe 1 more week kuti tipese kugadzisa zvanoda kugadzisa takatanga kutsvaga kuti tononyorera kupi iroro Toeic exam rachoni ndokuenda paGoogle mai mwana tichitsvaga kuBangkok ndokusenda kawaiti ukanyora nhasi pamwe 2 days kamangwana achoni newawana maresults Bangkok kwangu ri fully booked unofana kubhuka haungoendi zvekungonosvika utoti gogogo ndatoya kuzonyora exam unotobhuka online that's the first thing unobhuka online apa takaita sei kuzviya because ndakasvika I think mazita edu anga atoko patikazenda hatinazoenda kuBangkok because kuBangkok kwangu ri fully booked for the next 2 months dzachoni kwangu sina kana yekera yachoni tikati todi kati vatata masiti ese kwaiva neimwe yekusouth of Thailand ndokunana Phuket kakuside uku then kune imwe yenge iri kuno but madhays acho nanga asinganzwisisiki then Chiang Mai manje ichiri kuno kunorth but north maybe kuna north west north what saka imwewo north but imwewo direction kunonzi kuChiang Mai ndo kune mazi ekiraka kune mazi nguruve kune mazi komo kune nature stereke varungu vanofara futi kuenda ikoko kwakona vachitravhela vana unoita zvemountain zvekuhaika zvavo izvozvi ndo zvanoda kuita ndikakuudza kuti asana pokwira ndege local zvikanzi moenda sei madii maita zvekuinda nendege tifunga kuti ndege yacho imari yamukutaura kuti tiende kuChiang Mai kwacho nendege zvikanzi ndege round trip ticket ikuita about zvosvika 100 here
kuma 90 something to $100 ikoko, but in at that time mari iyoyo ndanga ndisina. I didn't have that money. Tikati ko bhazi zvanzi iwe bhazi unotozosvika after 18 kana 24 hours ungori mubhazi chete. Indanechi indane uyu indane ningikini indaine ndege mari dzese dzatichifambisa zvese mari dzaza kusvika pakupera tatozobhadharwa mari iyoyo nendege nevekucameroon ndo vakatozvibhadhara mari yacho because at this time ndadry chikoro chechikoro chiripo uyu ini mari yacho yazonzi emergency because paizodiwa mari yendege paidiwa futi mari yeexam ndataura kuti it's about $30 to $40 ndobva ndati alright no problem vandipa mari vekucameroon vaibva ndatikwira ndege yangu bva tatobhuka tese tata inini mufeso kuzimbabwe nemufeso kutunisia takaenda tese taenda paipai takatoenda takazosvika bva tatarenderwa because pane mumwe mufeso angari feso yanga iri wekunyika kupiko anga uri kuSpain anga akamboenda kuChiang Mai achitoita zvemaexams vatoti ndogona kupai zita rehotera kuti mundienda ikokoko yakachipa papasina mari guys tikati no problem toendako. Guys, let me tell you, pane mamwe mazita anongonzi hotera zvaoka but it's no longer a hotel guys, changowo chidumping site ibi tasvika kuya tiri kudai uso tikusvika pari kunzi pahotera pacho ni Jesus Christ pakati kwamabhangi beds mino zvapakangoita patomboradze kunge hotera apa ndo patabhuka kuti tichazondoti panga pakashate pachikanda suhwehwe paikanda suhwehwe suhwehwe ramai suhwehwe hai ndo raikanda ipapo pangirini pacho ipapo kunze uchisvika paita kunge pari nice but ndikati ish kushaya zvangu mari zvokwadi ndikura nepa enda nemari ndainyatsoenda kuhotera inanini indofunga hotera yokuti penight ndikutoti yanga isiri kana $5 iri. Anyway, it was dangerous. I thought hotel was so ugly. Aiwa kana chakangoita hilo apana kana life yaibapo pachitengwa pane mazerere ndikati netaziva kuti ndo zvayakaita hotera yacho nika taigona kutsvaga imwesu moza kati kanzi totsvaga imwe chindepi kwataenda nekuti izvo zvatina mari tienda kupi kwatoenda tadii paipai tangotarirana takutanga kustadha for exam ranga riko mangwana acho tasvika kumazuva avira takutanga kustadha for exam maimwana ndege yeyo kuenda kuChiang Mai haina kambondinakidza that excitement papasitomborera because ndanditori nesitari sokuti handina kana mari yachoni kana mari yekuti ndinotenga switi kana kuti bubblegum kwacho ikoko ndandisina waona manje ndasvika kuya tangotarirana kana chikafu tadangoti 7-11 kana iri pedo tonotsvaga chikafu 7-11 unotsvagowo kana kachichingwa womwa nedzingi ndozvaka zvatongopo ndobva mufeso kungo kuZimbabwe bati hazviite shamwari mufeso handitese but aida tese tiri 3 but ndobva ati no handei tinodya out handei kuMcDonald's vaenda paGoogle kumafesi kaanoziva vaenda paGoogle vataenda kupi kuMcDonald's vatatanga kutsvaga kuti McDonald's vatatsvaga taxi vataenda kuMcDonald's kwekwe at this time manje mafesi aya ndo anga kubhadhara inini ndandadry chaiko kuita dry kuti kana sendi chaicho ndaishaya ndoribudisa sei tadero paipai tandorya yekera McDonald's yacho iyoyo tabva tadzoka takutanga kuverenga tiri pashi tiri kuverenga hei haya tadii paya tazofumira makuseni acho taenda tasingapazivi futi katafumira makuseni taenda kupi taenda kundoti tinyore exam paipai takapesana tasvika paya kunotsvaga exam pane mari pane vanhu vanga vakawanda guys vanhu vanga vakawanda tadii paya ndatosvika tatotanga kunyora exam. That was my first time I think yekunyora an exam randiringe ndakabhuka online takadai hana yangu yairova kudya kubika manhanga kuti ndozvayaita vanotanga kuitira iye kunzi rinoverengwa kariyarira richidanzirwa nechimurungu chichitaura uchirekera guys ndakatadza kupedza exam iroro ndakabuda muda kutema musodzi ndakakoniwa kupedza because after iroro kudanzirwa vachiverenga takazenge takunyora futi rimwe ka rekunyora uchidaiwo uchinyorasa maanswers then zvananga rakakurisa exam iroro I think 20 questions dzangu handina kudzianza last 20 questions handina kutokudzianza ndakakoniwa kudzianza ndakatogumira panhamba 80 kana singareshi then ndikatosiyira bepa pashira kanzi stop writing
ndatanda zvokunonoka ndakaita chinono kuya kuma comprehension kuya ndokwandakaita chinono ikoko anga akawandisa ndobva I think ndakapata pakuti dai ndakatanga ndatsvaka kwese kwekuti zvidoko saka ndakazonge ndakungoti you know what kwese ndagumira panumber 8 ndo pandaanza zvakanaka saka ndangorabha chero pandarabha maanza kusvika pekupesa pa100 pacho ndo ndarabha chero ndikati ndatofoira ndigobuda mune ndichida kutochema kuti ii ndinenge ndafoira bva kutonzwa uyu kuti mufeso kuti unesa kuti ndatopedza that was so easy very easy uyu mufeso kuziva kuti ndati tapedza ii ndikufunga kuti ndagumira panumber 8 vanhu havapedza sei ii ndagumira panumber 8 guys handakana kumborirya kana kuti ndakangoda kunonovata ndakaenda ndikanopira mujira handakubataura nemunhu kana kuti chii vanhu vauzoti handei kunodya ndakatoti am okay pandazoti time ndazoti kana ndikubhoi kana amafesi kana sega ndimboita sei ndimboenda ndakufarisa kati kanimbonoona kuti kumaketi kwakaita sei kati handei kumaketi bva varamba zvikanzi hatisi kuda kuenda kumaketi akaneta da kuvata ndigobuda paya ndigotsvaga chinhututu chekuenda kumaketi akangoti closest market kuti chirungu chasingagoniko apa ndiri dhiraika asi ndaida kungonoona pari kamari kangu kanandinanga ofesi kadiki ndaida kungondoona kuti kumaketi kwacho kwakaita sei kungangoya zvokwadi ngangoya kuno kuchiang mai ndogorega kungongoona here siti yacho malights acho akaita sei ndakaenda ndoga ndikandotenderera mumaketi mama ndikatosvika mheno pane vamwe vanhu varinge varungu vavaya kuzosvuta movhi kunoku vachiita zvokuryiwa nehove vaita zvokuryisa makumbo muzvitengi zvehove zviya votanga kuryiwa nezvihove zviya vachiskirima vachiita zvavaiita guys ini zvangu chii chichotendera chikuona ndobva ndatosangana nevamwe vanhu kumalawi vanhu hobho vanga vatori kokoko vachitodya out ndikatoti watoti tava kuconference vatoti tine mamwe mazimba mbomaona here ndikati handina mbomaona tikati ari kupi ndotanga kutotsvaga chii mazimba aya tikamaona vautoti tauya nawo kunoko asati kuti vazoenda nekupi saka because ndatakauya kuconference yenge nevanhu vekumalawi vanhu ndakaona futi mumwe kumaketi kusaidi kwekutenga hembe vanga vari maafricans vanga vakangouya kumeeting iyo yekuchiang mai ava vakawanda because zvandakabva zvaizoita manje handida ndaona vakawanda vachidya ukoko inini because ndainetsoona kuti handingangodzokera kuti kunodzokera nobata da kuti the night is still younger ndobva tanzi tikutsvaga transport kushaya ndikati ini ndaona chitukutuku changu chandakwanisa kumisa ichi ngatipinde tese chachisi chitukutuku actually chachakata chimota ndobva ndaudza ndoenda pakati apa iyo ndobva kuti isiwo tikwanisa kupinda muhane ndikati imukaenda kupi zvose padhuze vakandirevera nhema zvavo padhuze kanzo pamunhu wedhiraivha yabva abhati ndokwanisa kuita sei kutanga ndanodzikisa ava here kwavari kuenda nokuti ndokukata kupedo ndozopedzisira iwe ndikati taenda kwekwe anyway ndakaona pavaigara vanhu vaya vaigara munomunaanda sezikairoketi ziguru zibuilding iroro vaigara pahotera yange kanaka hei ndakatombomira kandakadai uso ndakatarisa vachidzika vachiinda guys pahotera pepo indobva ndafunga kuti kwandiri kunodzokera zvokwadi ndiri kunodzokera muchitangwenda chehotera chaiko ndokwandiri kunodzokerako ndakabvunza ndikabvunza tikamukubhadhara mari zvika dzakabhadharwa nemakampanisi edu ndo vari kubhadhara mahotera edu ndakabvunza guys why would I not ask ndaona zohotera ranga rakanaka kudero ine patataenda kundovata pa2 days tiriko kusata mari kwakaoma murombo arovi chine nguo zvokwadi ndobva ndatakafunga kuti hei mane malaitsi andoona akati nganganganga building yese isi kuinda kune zvedu zvokutoti hautohwisisi kuti tikumboinda pai chaipo pamukodhi ndikati ndikati mwari da kuti hamari andingamboti ndakwira ndegwezovata pachiyekera pakadai potonzi ndohotera wakana ashingirira pacho kudero apa mangwana acho ndakatoti I cannot wait kuti ndimuke ndibve pano ndobva tabva azodzoka chitanyora exam redu ire vanozotumira maresults aya vanomati isusu adakakasira tingakauya within a week ndobva watotumira neenvelope ndobva atosvika asvika vanhu bvatanga murungu wakutunisa aionererwa aya nebvepe ranyangadza bvatanga kumanya ofisi yese achitenderera kana ndakapasa ndakakloka zvese akaona akakloka inenge iri out of 950 points saka iwewo let's say zamairiri kai vanotanga kuti pa450 and above ndo unofanira kuwana 450 and above kuti ukwalify kuti unoticha inini ndikufunga kuti ndakagumira panumber 8 uyu mukomana uyu uri kuonererwa nemasei vanhu muofisi muno achiti ndakapasa
apa inini ndakasvika ndasandavhura envelope yangu ndikati kana vanhu vese vachinda kunoti tione ndikati ndandivhuriri munhu ndikati chavhura ndakumba but still uchangomaunza kuno kuchikoro kuti afotokopi waite sei aendeswe kunoita work permit nekunoita kuta renewa visa ndikati andizozviona panguva yacho niyoyo ndakamaviga mazasa ndakazomavhura ndakamavandisa ndaona ndine 800 points out of 950 guys pakaona ndane 800 ndakafara because ndaiti zvona ndagumira pa8 again ndagumira pa8 saka ndizozonde ndakapasa ndinodzokorodza kunonyora ndandakutoda kutotsvaga imwe kufana kubhuka uyu anga asingazive mupesi wekuzimbabwe kuti ndozvandiri bhizi kuita ndinotsvaga ndoita ribhuku kupi ndaitya guys pazvanzi head of department wedu hazvana basa zilo mukangobuda ne450 hazvana basa hazvina problem tinongomaisa akadera hatina kana basa nemarizazi acho panongodiwa pangodudzi wakanyara Toeic here ko ndakasvika ndikavaudza indirector ndikati director I'm not so sure kuti ndakapasa because ndakagumira pachi number 8 saka handizivi kuti ndakapasa akati handakupasa wakati hazvina basa kana ukangobuda une chi450 ndodzodiwa kwangoomba sera pesi uyu anga ane 900 ndikati kana ndivaudza ndakaramba kutaura kuti ndakati mafesi ekuphilippines anga ane ma600 ane ma600 mumwe achakati 670 mumwe achakaita 600 mumwe akaita 700 muona manje ndobvachi tatozonzi next step auya maresults license yangu yekuticha yauya zvakare hainambotinetsa yakazombonetsa vekuspain nevekutunisia ndo vakanetswa because macertificates avo anga asina kutranslatewa ndo zvakanetsa saka atozobhadhira thinga mheno kuti vakazobhadhira ani samwana akazviita bva vatranslaterwa then ndokuzowana kwakaita malicense avo then tobva ipapo manje tochiinda panhau yework permit uku kumapedza kauko takuenda panext step yework permit chimwe chibhuku unfortunately I no longer have that book ndakamboita video iyoyoyo ndichiratidza zvinhu zvinodiwa kunoku kuti unge uchikwalifya kunzi uticha like kana ukati handichadi basa kana kuti wadii wakubva pachike vanotora that work permit because work permit iyi inenge iri yechikoro chekuti uri kushanda pachikoro chinonzi ningi chinenge chine zita yekambani yako saka work permit itoriwo futi a different office yamunotoenda kunokuka kuoffice kuoffice kweimmigration uko kunodhindwa mavisa kwakasiyana nekuoffice kwelicense kwakasiyana nekuoffice kwemaexam etoic kwakasiyana nekuoffice zvakare kunoitwa mawork permit kwakatosiyana chitori chibhuku chinenge chicheblue chitori chibhuku chako chaunotofamba nacho kuti achikwama memwana uchiinda nacho ichocho unongosvika vanenge vachidawo kuti mapassport photo size avo anenge akatosiyana neanenge achidiwa kwese uko kungosiya mapassport photo size ka unenge une guchu kudenga so uchiinda nacho ende kana watoudzwa kuti nhasi muri kuenda kumaoffice akati make sure kuti unosenga everything chaunacho nyange chisingadiwi unosenga because vemunomo vanonetsa vanogona ngokuudza chimwe chinhu kuti stamp yako iyi wakaitira kupi stamp iyoyo inogona kukuonesa nhamo muona manje saka ndozvezvimwe zvinhu zvataona kuteekera zvandakadzidza kunoku kuti senga zvese ende vakakuudza kuti no usaita nharo navo havana maybe kunoekere kunoku vanogona kukuudza zvimwe zvinhu zvokuti unonzwa kuti ai paunosvika ikoko kwacho kuwork permit wane zvese zvaiswa woenda kuwork permit usafunga kuti uri kuenda kunoitwa interview kana kuti sei munongosvika monzi ndo matia ari pachikoro pedu aya wosvika ungoti uya kugara hauna kana wedhira unotaura unongosvika wototanga kunzi sainai kungonzi signature ivo ndo vanenge vachita vanenge vane marepresentative avo panavo ndosaka kunoiti kunotori nasecretary wemudepartment mamaforeigners masecretary iwa ndo basa ravo manje ungonzi nayo taakuda zvakati I think patakatanga kuapply work permit takabhadhira 3000 baht 3000 baht that's almost to $1000 if I'm not mistaken patakatanga takaibhadhira mari iyoyo yes inobhadharwa every year paunoita kunorenewa permit yako unobhadhira 3000 baht yeah unoibhadhira mari iyoyo sike unenge waenda nemari yako 3000 iyoyo that's about $100 yework permit kuti upuwe work permit unoibhadhara
then wabva ipapo wondosaina mapepa ese anenge achidiwa ikoko wonzichida unogarako. Kana vapedza nemi munoenda zvenyu nemakombi, munoenda nawo zvanyu makombi, vanokupai free transport pachikoro ipapo. Aivo they are good at that zvavo. Mapedza wodzokera wozodzi achauya kana kuti vazodana sekretary uya kuti uyai nguva dzakati. Hapana zvamunenge muchimboita, nowangogara ipapo kuti vaonekwe nekurekodha maCCTV kuti vakauya nemacha avo, akauya muno akagara akasaina signature. Zvokutoti pamwe dai taisachodaka taisangamboindiko, vaingouya nemapepa chiri kumasaina, but unofanira kuinda kuwork permit. In US dollars, I think it's about $100 kubhadhara for work permit, if I'm not mistaken. But unongobhadhara ka1 for 1 year, ka1 chete. Not kuti unongochita every month. Unongobhadhara book iroro unobhadhara ka1 chete. Saka votoisa stamp dzavo dzanoenda. Dai nandichina ndaikuratidza. Pane imwe video yacho yandikamboita iyo work permit. Tabhakapa. Hasataenda kupi kundorenewa kune visa riya yakuti tichinja 1 year. Paunopiwa visa kuSouth Africa, hakuna munhu anopiwa visa rekuThailand re1 year. Munhu wese achibva konyika kwake kwari kubva, visa rako rinenge riri 3 months. Nyange ukabva kuAmerica, nyange ukabva pasi pemazi kana pasi penyanza, unobva pasi penyanza pako nevisa rine 3 months. Ndo rule yemuno munyika. No, 100. Saka unobva unoya nevisa ne3 months. Matype ese mavisa andanga ndichasei, andanga ndichaenda ipapo. Mene ndimbotanga ndapedza kumashure pamanyaya emapaperwork. Toenda pachi ndatoconfused. Toenda pakuti anenge re 3 months. So even if une mapepa ese anakanaka, but after 3 months unofana kuzoinda nechikoro kunoita sei kundotaura kuti vechikoro ndo vanoenda nemapapers echo ese. Pane futi mapapers anodiwa anenge abva kuchikoro, iwo hauzozivi kuti akanzi chii. Ndofunga ndo zvinenge zvine macontract ako ese, zvimwe zvizvi kuti uticha chii, nemasalary ako kuti uyu achanga zvese zvezviri ipapo. Saka manje iwo futi unoenda futi kuimmigration, imwe office ke unoenda kuimmigration. This time wakuinda ne2000 baht. Pekutanga wasiya apply after 3 months unofana ngone 2000 baht chiyoyo kuti uzorenewa from those 3 months kusvika gore rapera. Handiti 2000 baht kumayusa haisi kuma $60-70 here koko kana sika resvi. Ndeye kuextenda visa. Woinda apa this time wakuda kuona Toeic exam. Immigration vari serious manje. Kuimmigration ndo kune chimoto, kunenge kwakazara police. Kune police yeimmigration kuimmigration guys, immigration kuno kwaijaidzi vanenge vakazara. Pandiri nejere, pane jere rinenge rakakumirira riri ipapo. Kuwork permit akutyisi kwese kona chikudzai kwese akone kana chinombohlisa kwese uko. Kuimmigration uku unoti yes, uku kunohlisa ndikuri kuti vanhu nekuti ikoko kune vanhu vanenge vari serious. Kune vanhu vanenge vari type vakatrainerwa izvozvo kuti mapurisa but vachienda kuimmigration. Kune mahead of people vausingazivi vanenge vari ikoko, and havajoki around vanhu vachoni vava. Vanoscrutinize passports kwete zvekuseka, and yabva from first person inomboitwa zvainoitwa yotenderera yodzoka manje uku kuna mai ava ndo vanozotakuta vanoverenga every detail unenge raiswa neuyu immigration officer uku. Vanoverenga every detail, vanotoriverenga ende havatomboreshi vadero manje. Vozokudza kuti pakati. But zvandakanotisa kuno kumanjika, kana uchishanda kuimmigration havagarisi munhu wekuimmigration for more than 2 years. 2 years dzakawandisa. 1 year it's enough kuti ugare mudistrict. Vanoroteta vanhu vekuimmigration, vanovatenderedza kudai so vanoita kuti reshuffle. Unogona kuona munhu wekubangkok achoti ndandiri kubangkok achichinjwa kudai. Havadi kuti ugare pa1 place for a long time. Havaite izvozvo. My way, they don't joke around. Izvozvi I think last time patikaenda ndakatosvika ndikaona new faces chete. Vamwe ungariko patikambopesera kuenda muna April, vese vanga vasiko vakabviswa. Vakatotaura hanzi kwanzi kavafunza kuti komwe musikana wataimboitwa naye uyu angatiwo mafriends nevanhu ka. If you are too comfortable, vakanotoziva kuti wagarisa wakuziva nevanhu stereki. They change you, they reshuffle. That's what they do. Even vakuru chaya maboss ndo zvavanoita, vanotenderedzwa kudai. Hakuna munhu unoita 10 years uri panzvimbo.
kuimmigration havaiti izvozvo, right? Wodere woita zvese uko kondo kwanongwa kutorwa nechipikicha chandakambotaura paipe kuti paairport paiva nechikamera chinenge chingotendera chekichaziso chiti ziri ichocho anenge kudza kuti ndanogara pacheapo kuimmigration life yakaoma pese makore taidzi ndanogara pacheapo wogara pacheapo wonzi simudza uekera simudza musoro wasimudza musoro wasimudza musoro pepe wonzi taso wonzi kacha autombozvioni kuti utorwa kaunenge wakangomira wakada wonzi zvaita. So it's funny because last time pandikaenda ongo sikachagari pasi, this time ungatorwa uri pamberi pacho kuti ichitarise kudai so saka ndinoti sei vaichitora chakadai so ukachitasa kudai so ndo matorero avaiita this time. Tadi paya tachedzwa zvese zvapira kaizvi, right? Passport yangu manje handisi kunyatsoziva kuti ndakaiisa pai, dai ndakuratidza mirai 1 second, ndakuratidza pane chipepa chandakuratidzai, mirai 1 second ndichitarira ichocho chandakuisa manje last one. Oh guys, ndasina taurisa pauro pangu pakutorwadza. Right, ndazviwana. Hamunoona manje ichi ndo chipepa chinenge chiri cheku work permit. Aiwa ichi ndichigwa chisi ku immigration handichazivini. Ndo chinenge chakadero ichocho. Then pane ichi manje nechimwe chacho zvinenge zvichidiwa ku immigration. Pane ichi ani mukuchiona chipepa ichi chewhite ichi. Ichochi chachibvi mupassport nyangwe zvadii kusvika ndabva muno muThailand ichi. This paper iyi hachibviswi. This paper manje ka chinondiudza kuti inini ndiri kufanira kuinda kundoripota kuti ini ndichiripo muno muThailand ende ndiri kugara paadresi yakati. Indo chipepa ichochi chinotondiudza kuti dzoka uripote musi wa20, dzoka uripote musi wa23, dzoka uripote, but inonzi 90 days. Saka chipepa ichochi chivanenge vachita vachichinja kasi chakada kudai so, but chinenge chakanonzi receipt of notification. Ndinotopiwa chireceipt ichocho kuti ndaenda kuimmigration kana vaudza kuti ini ndaita sei, ndiri kugara pakati. Saka ichochi ndo chaunoenda nacho ichi. Then pane ichi chimwe chipepa futi chekuti even uchisvika ndo chinonzi chiarrival card ichi. Hachibudiswi futi ichi chipepa ichi chinonzi chiarrival card. Ukachirasa unofanira kuenda kupolisi unobhadhara futi mari kuti uchipiwe. Handiti ndo zvazvinoita sei, ndo zvazvinoitwa zvipepa izvozvo. Nyangwe ukanzi watsamwa sei ukada kutsamwisana nemunhu, zvipepa izvi kana usina even paunobuda muno munyika unobhadhara mari zvipepa izvozvo. Saka in the 90 days dzacho haufani kudziskipa. Ukadziskipa unobhadhara futi I think $70 yekuti hauna kuya kuzoripota kuti inini ndichiri kugara ndichiri kugara pamba pakati. Ona manje. Saka unofanira kuti after 90 days unoinda. Visa rako unaro zvese, hapana chaunombonobhadhara. Kungoenda kungonodhinda kudai so vanongonodhinda chipepa vokupa a new paper rekungoti waripota kuti you are still in Thailand chete ende uchiri kugara apa chete. Ndo zvavanoita nezvidhindo zvachoni. Then pama landlord manje, landlord kunoku anofanira kuinda vamwe vanoinda na landlord, but zvakatanga manje izvozvo zvokuti unoinda na landlord kupi. Vakatanga last year unoinda na landlord ku immigration vonokuregister kuti this person ari kugara pamba pangu. I remember panapa vava vasina kutaurira ve-immigration kuti shamwari yangu mudzimai wake paakauya anga asina zvasingazikanwa kuti ari kugara panapa. Saka vakatozinda kunobhadhara about 800 baht. Vakabhadhara 800 baht, that's $20-something. Ndo yavakandikina vakandobhadhara fine yekuti hamuna kutaura kuti uyu musikana uyu uri kugara pamba ipapo vakatoibhadhara. Then vamuregister. Saka like inini landlord wangu anofanira kunondiregister futi kupi kuimmigration. Even up to now nyangwe zvaita sei landlord wangu anotoziva kuti panapa pakadai immigration ikangofona kwavari anototi yes achirimo munhu iyeye.
ndikatoenda kuimmigration so vanondibvunza landlord chitupa chalandlord wako chiri kupi chitupa chalandlord yes very ndatoone panapa ndakapagara apartment ichivhurwa kutanga kunzi maroom hamuna munhu akambogara renge tori new apartment kusvika izvozvi saka ndatoone 4 years ndichigara same apartment yandiri munomu ndo ndane 4 years even pandakazonzi because nini handana kuda kuenda kumba so mangwana ndofunga ndo pandakuya neyekuti because ndataura zvese especially zvachonyanya kuda kune zveteaching then ndongobata maybe zvokupesa zveteaching mangwana ndouya neyekuchinja ndo maybe ndichataura nyaya yekasocial life ndongoti peruse nyaya yesocial life ndichabata futi maybe now iyaya yaizonzi first what I just want to peruse on that issue yakavhurwa page riya achinzi akabvisa chiwati asi kuda kuti nyaya iyoyo zvangu but ndangoita peruse not kuti too much but peruse then ndobva ndabva ipapo ndochibata maybe nenda kuchita ndinopedza ndakuti ndinopedza hangu totanga do something different but nhasi ndambonyanya kuda kubata nyaya dzeteaching sezvo vanhu vazhinji vaindibvunza zveteaching in terms of kuticha manje zvinoita zvokuti it depends kuti magrades auri kupuwa akaita sei ndaticha maform 2 maform 5 nemaform 3 handiti ndo andaiticha inini kuhangu inini ndo for 3 years ndaticha form 2 form 3 no ndareva nema form 2 ndo yanga iri yangu neform 5 then ndaichinja ndiswa pane imwe futi program yandairauza inenge iri ichinzi intensive english program ndaichinjaniswa saka ndingati ndo anga ri automatic kuECD ndaiticha form 2 neform 5 kuIEP ndaiticha form 1 ndikamboticha form 1 for 1 year ndikaticha futi maform 2 ndikaticha maform 4 ndo ndakapedza kuticha iwayo yeah so that's pretty much it I think about zvekuticha then panhau yekuti teaching methods yacho ni munopiwa uyu zvimwe zvimabhuku zvaunenge unazvo but zvazvinozoita manje ndezvokuti kana wapinda muclass it's up to you iwe teacher kuti udzidzise kuti unodzidzisa sei zvakudependa ini ndandachitojaira kuti topic yakati ndodzidzisa so ende kuti kune manonzi madialogues anenge achidiwa ipapo zvese and also kuti ma-students achoni ane right yekudzingisa futi teacher that's the other thing yamunofanira kuziva akangokuvenga akakusa kufarira ma-students waenda unopiwa review nema-students ekuti you can never come back pachikoro futi vanozviita so there is a way iwewo manje as a teacher kuti how exactly can you actually be in good books nema-students ako ma-students ekuno haadi zvekudzidza that much I know haadi zvekuti wapikerere kuti every time haiti izvozvo number 2 kana inini zvandaita inini ndaiziva kuti vaifarira radio vaifarira zvana K-pop vana Blackpink vaifarira saka pane dzimwe nguva dzataimbopindawo tomboita zvekaradio kasession maybe kasmall session then kana ngoti nasumboita zvemodeling chesese ndowanyebera kuti 10 marks waona manje tobva ipapo toenda matesti but ndasingazodi kunyanya kuvaita too much kuti ndovati everyday chivaticha saka ndaivaticha but ndaimeka sure kuti pakuticha pepa tinosangasana nemagame vanoda magame havadi kunyanya kudzidza ndikati vachipinda muklasi because vanenge vabva kwese uko saka vanenge vachita kuenda kumaforeigners tofanira kuvaudza zvekuita iwewo futi haufaniri kuvacontrola because muklasi momo kune vamwe vanhuwo vanenge vachizonocomplaina kuti isusu hatisi kudzidza ndozvazvinoita saka taizoti inini zvandaizoita nezvoti ndaitsvaga magames ekuti vanotamba then ndoti handivapa futi test yakaoma vanonokumangarira kuti test yange yakaoma vakatipa test yakaoma ukavapa futi yakati pusei vanokumangarira kuti test yacho is too easy saka utozozi kuti vanodei chaizvo vanokumangarira then the other thing ndechekuti inini ndakatombomangarirwa ndapa vana test yange too easy shamwari yangu Zimba remember akamangarirwa achinzi ari kutaura too fast zvakaoma kani vakatonyatsonomangarira kuti ari kutaura too fast we cannot understand what he's saying because shamwari yangu muzimba manje zvakaita akasiyana neni inini background yangu neyake zvakatosiyana but aitoseka choti iwo ndasingambofunga kuti chafa ndakawirirana naye because ainditira kunge zimusaladi riya rakaenda kuma-A schools ndo zvaindiitira saka ndaitomubata pandakamuona ndochokwadi choti anotaura nevanhu iyeyo tokatozoma zvatotowirirana ona but ndo mawirirana takachoita but ndaimutya maiwei ndaimutya zvangu because ndikuona kungezi kumusaladi unozoona vakakurwa vari spoiled ndo zvandaifunga
but the good part was what izozvizvi iye nefamily yake nana mama wake nana uyu tese takutowirirana. It's funny. Apa ndaimutya guys, ndo vakatozondibatsira nezvimwe zvinhu futi. Aiwawo namama wake vakatombouya pachanel pangu kuYouTube vachotaura mazuva I think taita topic yekuti interracial marriages. Ndo pataiita those days pari palockdown painge iri too intensive. Mai vake ndo vakatointroduce that topic, vakatotaura. Mai veshamwari yangu muZimba ari kunoku vakatouya nemasisters ake. It's so funny. Life inombosekesa. So ikatoti chingotaura slow nodi muna manje because hakuna mumwe munhu unotaura naye utodza kuti chanda dzizvo ndanzi kutaura too fast. Students ari kucomplaina kuti we cannot understand anything you say because iye manje ini maybe the way andogona kutoti kana kuti what's your problem handiti iye pamwe manje ini ndogona kuti what is your problem, but iye manje anogona kuti what's your problem, what's your issue with me or something like that handiti. So manje something like that kuti iwo rurimi rwake rwakatongojaira kutongotaura English like that. Saka vamwe vanogona kuti sei kusazvinzwa unoripoterwa futi izvozvo. Saka muda kuti ndiite sei chaizvo ndo zvezvimwe zvinhu. Then ndakazozviona kuti manje kana kunoku kuchinzi kune murungu auya, the thing is murungu nyangwe akataura too fast akaita sei as long ari handsome kuvakwana, as long ari handsome that murungu vanenge vachimunhanzva kusvika pekupedzisira. And murungu is always correct. Izvozvo it has to sink in your head kudai kuti murungu nyangwe akatadza kuti my name is achiti marinamri kana kuti kwavari ndo chori correct English iye kuti marinamris because murungu. Muona manje iwo even ukaenda uchida unotaura point so vanogona kusatoitora because uri mutema. Asi uyu murungu uye anenge achazingambonzi kuti the problem is the people of the zvachonzi zvitori correct. Iwe utaura kuti the problem is vanototesa kuside kudai kuti ndozvakuri guys. Ndozvakuri manative anotaura fast and vakada kunoku guys kutogara pabasa ka itori nyasha. Unofanira kuti mwari kuti itori nyasha and vamwe vanobva mareview ari bad but zvavanozoita machazi like my head of department anoti iwe tagara nemunhu uyu. Saka pana kwatinombomuendesa mamwe mastudents anenge angoronga zvavakuti ngatimupe bad review timudzingise basa vanozviita. And tichiri ipapo mastudents maybe ndo nyaya nichabata mangwana kuti type yemastudents ekunoku pane vari rich. Munoona zvamunoona makorean movie zvekuti vana guju mupiyo vachita sei vachinzi anoenda nemazimota mazivhuji vachita sei. That's the same thing nezviri kunoku. Apa tikutaura chikoro ka one but chine 3 different classes. One chekuti vamwe vane vari rich yekunhuwa mumvuri. I think chabata iyoyo mangwana. Zvikuudzai kuti kune mamwe vakuti vanoenda ku-exchange program almost whole year vachingoenda akaenda kuGermany akaenda kuEngland akabva ikoko nekuti mai vacho vanongoenda kudzidza chirungu ikoko. Unoita sei? Ende vachikuudza kuti hanzi mwana wangu da kuti atambe nevanhu vari global vachibva musiti ine. Isiti isingamboyanyi kushamisira zvavo but vamwe vacho ndakatoona kunge apa vane mari vane cash guys hanimbodi kunyebera. And vamwe vacho ndainzwa kuti yeah maybe yes. So we'll do that tomorrow because right now you're to 1 hour 23 minutes. Saka maybe I'll do that tomorrow. Pandino chingopresa nyaya dzemastudents nemamwe maactivities avanoita futi muno zviri weird kuZimbabwe kuno kwasi weird. Maactivities avo avanoita muno kuno kwasi weird. Izvozvo ndezvo zvimwe zvinhu zvokuti kana uri mutema ndichatokuudzai mangwana maybe kuti mufirst akatoregera kurenewa contract yake because akada kuunza kautiching kanoshandiswa kuZimbabwe kuAfrica kake angasiri kuZimbabwe angariwe kuchiwo Uganda. Ndizviri angariwe kuUganda. I think angariwe kuUganda. Akauya mufirst uyu ka akada kuita tough kumastudents. Ndakamuudza mumwe musi ndikamuti iwe tell me nei ndaitobva kumashops muone ndikatomuona kuti uri kubvepi zvanga kubva unodzisa mastudents kwanga kwatosviba.
tikati time ine kubvonodza ma students kanzi tinombosera kuti ma students munomu haadi zvekubatirwa kudare kuti 2 street. If they say isusu ticha takuda kuenda kumba, let them go, because these students are the ones vachakudzingisa basa, and the program yauri kudzidzisa ka handi kurevera nhema program iyi ma students ane power, ma parents evana veku program iyi. Program yandikurayo ndeyekuti ndio ine the richest ma parents epachikoro, ndio yekuti ndinogona kuisa link mangwana, ndoisa link kana muda kupinda mubox munopinda muchibvunza zveThailand, it's fine. Ndinoisa link mangwana, then munhu unyatsa kuuya uchibvunza ndopindura zvese ndokwanisa kupindurawo, zvasingakwanisa ndiyekere because macomments anogona kumhanya. Saka ndoisa link mopinda. Kana usingadi kuonekwa picture yako unoita kuti paite blank, wopinda pari murima mobvunza. I'm willing to answer all the questions tomorrow. Nhasi apa pandatorebesa mangwana tinoekera, but ndotanga ndangotanga ndapedza all the basics nezvimwe zvinhu zvistrict. First iye akatodzingiswa basa nezvimwe zvinhu zvokuti murungu akazviita, vanhu vemunomu vanoti it's okay, zvokuti lese kana kutotamba uchihagana nevana uchigirebhera navo, kana ivo kutouya kuzotamba pamusoro pako kudai vachikumonera monera, it's okay. Even kutotorwa picture wakadai wakasamwa pamwe muchitorwa mapicture, murungu akazviita it's okay, mutema akazviita it's not okay. Nyaya iyoyo inotopidigudzwa igotonzi toda kutomusungisa. Saka ndizvo zvimwe zvinhu zvaunofanira kuexpecta kana wauya. Ini ndikutaura according kune zvandakaona kuno kwandiri kuno. Handizozivi kuti nyika yese ndozvazvakaita here, ndingada kureva nhema. Ndikutaura according to zvandakaona pabasa pangu pandandiri. So tomorrow ndichadero nenyaya futi yecultural dressing yavo yavanoita, vanoirespecta as well. So you have to abide by that. You have to buy my tie shirts, kana kuti my tie dresses. I had a lot of them. Antange maZambia vanongomondera woisa zvimacheni zvavo, woisa zvimauyu zvimanecklace. I don't know kana ndichiri nazvo, I think zvazviripo pauyu pangu. Vanoisa zvimahembe zvavo zvanizvo vanozvirespecta, especially kuno kuvanhu they don't joke around, vanozvirespecta zvekuti ukasazvirespecta izvozvo monetsana. Ndozvo zvimwe zvinhu zviri weird, but you have to just obliged kune zvinhu zvayo, you have to oblige kune zvinhu zvacho zvechi saka unofana kutongo abide to everything zvavanenge vachitaura. Vanogona kukudza kuti assembly nhasi kana kuti nhasi kuchikoro kuri vanhu kuti unofana kutoenda nyange wanga usingadi kuenda unoenda. Kana unge une trip unofanira kutoikanzela. Zvechokwadi jino mama, zvangu zvandoziva noti zvevamwe vanhu vese ndozotwa miscot kuti anototi nyika yese ndozvairi. Ndikutaura according to inini chikoro chandaiva inini. Handizozvivi mamwe maschools. Zvakafanira kumafriends kwangu inini. Pedu isusu taenda kunosaina ini nepeni kudai so pabhuku. Kweshamwari yangu vanoita zvefingerprint kudai vachipinda pachikoro. Saka zvosiyana. Guys, ndakuinda regai mbomwira mvura ndiende kuYouTube. Setime idzodzi dzandachingoita idzodzi kuti no, mangwana ndichigadzirira uyu. Saka mangwana ndichatikasirei kuita live because mangwana ndine game yatinayo kuYouTube. Pane ka competition kadoda kunowina kuYouTube, pane zvatoda kunoita kuYouTube, saka pane ka competition kandofanira kuita mangwana. Saka let's see kuti mangwana about 4 to 5 years, I think 5 years. Guys, mozondibvunza ma questions mangwana regai ndiinde guys, because ndauda noti ndinoronga zvegame remangwana kuYouTube nevanhu vekuYouTube. Tine game redu rekudya apple riri mudenga richitendera kudai so. Saka da kunoona kuti vanhu vachoni tinzwe kuti how far tonoronga navo for tomorrow. Saka I will see kuti mangwana ndokwasata live here, ndikasaita live ndozoita Sunday. Ndikasaita live mangwana ndinoita Sunday because ndofana kugadzirira game. Asati atombonotenga shinda dzacho, asati ndaenda kunotenga apple racho. Excuse me. Ndichashare kana pane vanoda kuzoona hangu competition yedu yeuyu yekunhingikini competition yedu yema apples iwayo iri kuwiniwa 4 prizes dzakapledgewa nevanhu. Ndinoekera. Ndichashare link panapa kuti muzokwanisa kuona zvinhu. Munongozobaya link. Bye guys. Andifungi kuti mangwana chata live, I don't know, because I have to prepare.
for that competition. Bye. See you tomorrow.